Bluetooth device is ready to pair. Tiona kuti inofamba sei. Alright guys, mamuka sei, maswera sei, maneri kumativi manenyika nchiti aiwa guys, toda kungodai kungotaurana pana sichina handiti grazvia perfect. I don't care what you're going to say and I don't care what you're going to think. And tichangotaura zvatinofunga ende tichaudzana chokwadi ende tichatsiurana. Handitika timu ningi imbotore ma filling stations enyu mumbaisa kusite. Handitika chimbotorai ma filling stations enyu mumbaisa kusite. Zvokuti timu ani osi team Titan ka imbosiyanai naizvozvo. Handitika chimbosiyanai naizvozvo. Right. Chekutanga ndechekudai so nyaya HIV handitika status yemunhu, it's a very sensitive issue. It's a very sensitive issue guys. No matter vanhu mangamuchidanana kana makonana, handitoona the fact yekuti makonana you go online handika worova munhu onotaura status yemunhu, munhu asina kuzvitendera, munhu asina kuzvigadzirira. That was the turn off. Titan ndoda kutota bata iwewe Titan ndewandikutoda mafans ataita imbondimirirai, mafans ataita imbogarai pasi. Hapana zvokuti fan tiri pakutsiurana isusu pachedu as human beings. Handi morals, handi our morals as vanhu vatema, handi maona morals as black people, as brothers and sisters, right? Titan, Olinda is the mother of your child, right? No matter what, you always be bound nemachi nenya yemwana aripo. Anditika what you did was very wrong.
You have been quiet all along. Fine, we understand that. Antika, it shows kuti zvaitanza kuti uri murume. But zvawakaita nezuro, truly speaking, ndewanga uri mudhuze. Antika, aiwa ndaikutsvagira pitcoat yepink ndombokuenda over pitcoat. Ndaimbokupa pitcoat yepink because zvawakaitwa zvitwe nevarume zvazviya. Antika, right. For Olinda, for OC, not to come online Antika, and say your status. She had her own reasons. Guys, we all know nyaya dzakafana na HIV idzika, stigmatization yakawanda, judgment yakawanda. Vanhu vanotaura zvavanoda. Antika, the very same people who talks about other people's statuses, Antika, they don't even know their statuses. Antika, the very same people, Antika, vanofamba vachiseka status yemwe munhu. Antika, I'm including iwewe. Antika, kana uripo pana pamvenge pacho pamanotora venge. Antika, uri kuseka OC right now. You don't even know your status. Kana kuti utoripo pachirongwa kuti mama chirongwa. Azvishamisi. All of us guys, we are either affected directly or indirectly by this HIV. Believe it or not. All of us. Tell me, I've seen nasty comments. That's why I said, I feel like, doing a live and share my own opinion. Because I cannot go up a comment yega and say whatever that I'm thinking. Because to those who follows me, Kusisimeli's diaries, last week we were having topics HIV. I understand. I know, I feel, I'm dealing, I talk to people with, such kind of things. So I know how it is. Vamwe vacho vanosvika papoint yekuti akashaya support. That's why kuchinzi vanoda counseling. Anokwanisa kuzvikuvadza. She can even, or he can even hate or himself or herself, right? So ipo pano pamvenge pacho antika semunhu akacreatera igroup iri mufare. I think makuzvinyanya. Yes, of course, some of you guys, you might have, your personal, feelings antika about OC. Antika, some of you might have personal feelings about Titan. Antika, but this is not the time. Yekuti tite bash dukana ku celebrate. Kudanzi Olinda akauliswa gaswa mdishi. Zvinotaurwa nemunhu asiri sexually active. Zvinotaurwa nemunhu antika anoziva kuti iye she's now a celibate. Antika kana kuti is now a celibate. Hatasangani nemurume. Ndataura ndikati umwe nemumwe antika we are all infected directly or indirectly by this HIV. Hakuna musha usina rinda HIV. I once said it kupeju kwangu Kusisimeli's diaries. Ndikati wedweka nyaya yekuti muchiri kuseka vanhu vane HIV anditika muchiri backwards makasara Zimbabweans tinozvititira vanhu vakadzidza. Tinozvititira vanhu vane chikoro stereki. We want to portray out there as if we are people. Anditika vanozviti isusuka tinoziva stereki nezvechichi nezve everything. We are jack of all trades. Anditika, but when it comes to issues like this, anditika tinotaridza ubaranzi hwedu hwese. Unoseka munhu ane HIV. Zvakafanana nekuseka munhu ane cancer. Zvakafanana nekuseka munhu ane hakuna akuziva right now kuti chigwere ichi iwe wacho uri kuseka hauna here. If we were to say let's bring antika HIV test here antika umwe nomumwe atesta vakawanda wenyu munoramba kutesta. Vakawanda venyu munoramba kutesta kana nchinyepa ichi ndiri kunyepa. Vakawanda venyu munoramba for the reason yekuti munoziva already kuti you are HIV positive zvacho izvo. Handimaona kana kuti hautozivi status yako. Anditoona. So Titan, what he did yesterday was very, very wrong, 1,000% wrong. And he was not even supposed to go online. Can I even go to interview with Takasana na Olinda? And maybe he was supposed to say kuti maybe ndaingo buliwa and things like that. Well, fine. Anditoona. But nye kustora kuti inini ndakazoona nyaya yekuti munhu ari kurwara mapepa emwana zvazvine maZimbabweans. And for the record, guys, let me tell you this now, today. Pano, antika mubake date. To those who know, antika information. Yekuti Titan, you from Zimbabwe to UK, you knew your status. You were HIV positive. Antika, we had it. Admins they can confirm to that. We had it long time ago. Nyai yakauya maoko medu yakashika matiri ndakastopa maadmins ese kuti vataure nezvenyaya iyi.
handika pane munhu akanyora haidi handika claiming kuti ihama yani yaTitan, right? Akanyora haidi akaunza maadmins tikabvunza akabvunza kuti topostera nyaya ndikati do not post this kind of a story musakane nyaya dzakadai inyaya dziri sensitive ndakavastopa. Maadmins, if you are there in the comment section andika can you please confirm kana chinyepa ndakakurambidza kuti muposte. Somebody was saying kuti Titan wakabva kuZimbabwe iwewe handika iwe personally you came from Zimbabwe and uchienda kuNingikiri you were waiziva status yako you were uripo wanga uripo pachiNingikiri uchiziva kuti you were HIV positive. I'm so surprised kuti now you are taking all the blame and shifting all the blame simply because iwewe according to the V11 ratina reisusu handika pakaipo wakaenda ku UK you had never been to the hospital ku UK hauna mvera wakaenda ku UK iwewe ku hospital ku UK antika ndosaka kusina record yako inoshowa kuti iwewe wanga wakamira wakadaiso. But if we were to go back to Zimbabwe right now and look for your fire iwe Titan is there antiwana you had no right to go online and speak about somebody's status. You had no right for only to keep it quiet, right? Akazvinyarara for a reason. Yes, she might be a bully Antika, she can be many things, Olinda. Antika, but for you to hit her with a blowjob like that, then it was not cool. Titan, you're not a man. You're not a man. You don't even deserve to be in a life. How deserve you? Truly speaking, you don't deserve. Fair. Because you remember, this is on YouTube. I watched it on YouTube. This is on Facebook. YouTube. Whatever that you said about your mother, what do you think she would think about you? What do you think she would take you as? Is she going to look at you the same way that she was going to look at you? They mama keep these things under wraps. I fought for Erlinda yesterday when she was talking on the phone at Charity. The reason why Auntie Jenny is because even Ivanavangu Hasandava Woods, and you saw it fit to come. 3,000 people andika vana vake munhu asina gara pasi nevana vake kuti vataurire kuti izvi zvindo zviripo because vanhu vakanotsita kunyatsonzwisisa nenyaya HIV and AIDS. Iwo kati ndakunoshama muromo wangu ndakunotaura ndakunozvitaura andika ndakunozvitaura ndati blow kuti blow job ndati blow job anyway musada kunza nyaya dzisiridzo anti machona musada kunza nyaya dzisirizvo animaona ndakazvinyarara for a reason. Hakuna munhu ane chivindi ndoda kutaurira ka andika chekuti Titan, when I'm looking at you, you're a very clever guy. Uri mukomana kangwara kuti you're going to watch this live man azvina basa izvo kana uchida kutondiresponda inini uri kutondiresponda fair tinyaso responda nakudai so tudzane chokwadi because somebody has to show you chokwadi, he has to tell you the truth. Izvi zvevana vari mumvenge ka vanofunga kuti havabatiri HIV. Izvi zvevana vari pano pagroup amvenge vanofunga kuti HIV inowanikwa nevabalance inowanikwa nevakapusa ka tomboisa paside because vana vari kukura andika we need to educate them about this HIV as well kuti naivo vasive antimaona. But Titan, uri baba une mwana uri baba une mwana na osi andika muchada kuita co-parenting yenyu andika yemwana. I saw a lot of you guys maiseka mainakirwa maifara about especially about the HIV thing antiona hachichinje kuseka nachokutamba nacho. Vangani venyu right now vaiseka izvozvi vana namai vavo vari muchipata kuti vari kutora treatment iyi kana kuti vari kutorwara izvozvi vangani venyu vaiseka nezuro handika nenyaya yekuzvataurwa naTitan hanzi he Olinda azonzi HIV why maingofokasana neipapo makadi kutaura nyaya yezvimwe zvaitaurika yamboshamisa chiko HIV yacho yamboshamisa iko chambonyanya kushamisa kuti HIV guysika ndingatovhunduka ndikaudza kuti ndine cancer because ndichabvunza doctor kuti doctor mati ndine cancer of the blood saka ndasagwa nevamwedzi ndingane kuti ndirarame not HIV whereby people are taking treatment, right? Saka toda kuti tiudzana chokwadi pano vanhu zvamuri kuita it's wrong. Imimi ma keyboard warriors, you are wrong. Ndimi muri kukuchidzira instead of standing vamwe vakadzi vamwe vanhu vechikadzi instead of all right put your differences na Olinda kana put your assumptions za Olinda zvamunoona zvinhu zvazvia timbofokasana nyaya sensitive iripo iyi antimaona umire nomwe mubi yako wechikadzi uri busy kubhasha uchiseka uri busy kuseka touya here netest panapa toti mumwe nemumwe ungauya test kwetione kuti zviri sei
here tione kuti zviri sei, tione kuti muri sei. Chero dei Olinda akapaparika, chero dei akaita sei, chero akaita sei, chero akaita sei. Antika, iwewe wacho usingapapariki, do you know your status? I saw a comment panapa. I saw a comment utanzwa Olinda nopaparika ndosaka vanhu vari kumuseka. Iwe wacho oraita upapariki, iwe wacho upapariki. Do you know your status? Iwe wacho, do you know your status? Iwewe. Do you know your status? Do you know your status? By the way, guys, I don't know. To those who knows, anditika, vanoziva kuti zvingagadzirika seika. I think Titan right now, anditika, tara chokwarika ngangodzoka kuno ku Africa. Tingotambura pamagetsi apa tose. Ngadzoka ake kuno ku Africa. Ngauye kuno ku Africa. Iwe Titan, nyewe ndakagarira mwana wangu kune vana baba vakatoinda kune dzimwe nyika uko. Vanochore tennis asinambona vana manje achakutsvaka kana wakura kune inonzi kumbule kaya. Urukunzwa kune kunonzi ndekupi amene kwanika kutsvaga baba vake because clearly truly speaking you don't deserve to be Nandi's father pachipa fair. You don't deserve to be Nandi's father. Saka vanhu vachishika kutora kana kudzidzisana nezve HIV izvi because inini I've got a page, right? Rinouya vanhu ne real issues dzavo including yedze HIVs. Saka most of you guys, I was watching the comments. Ndaitarisa ende muri page kwacho kukusimelis diaries. Saka muri kuzoona kuti oh uyafona. That's why people are scared and very skeptical kubuda nema faces avo. Antimona because vanozoti mangwana mukatsa kuti matsika na cons unotanga kutorwa zvokunzanzi ndisakaone HIV. Like really? Brown Dash atirambe kuti if the abuse was there or whatever, atirambe izvozvo. I am talking about the HIV issue. Zvekutanzizvo vai abuse kana kudi iyo is another issue. Right now guys, all of you we are 1.3 here. Pane here amboita care to check on Olinda how she is because akarowa asingafungiri zvakabuda asinga just like is let's say for instance let's say I am HIV positive and then ex yangu yongobuda yotaura kuti upi uyu ndishuwa akatozodai HIV kana tibeona ngobuda kuti uye ata HIV. Guys, do you know kuti I can even take mishonga red poison ndikafa because ndarowa neshoku ndisingazvifungiri. Anogona kunwa mushonga vangani venyu vafonerawo right Olinda panapa kumboisa differences enyu pasaidi antika kungotora right we don't know Olinda personally right muna nedzungu muna nopaparika muna ntaura zvaanoda just like so many of you guys munota zvamunoda muri comment section antika munopaparika muri comment section mamwe tinopaparika tiri pamhepo apa antika kungotora ichi ndina kuchogona namba yaOlinda ndingoti my sister all is well, it is well. Vangani venyu vazvifunga varume vari pano vangani venyu vazvifunga antika vari pano antika varume munozviti muri varume vafunga kuti alright let me just tsvaga number dzatete ndingomsenderawo message kana kuinbox tatete what you did yesterday alright nyaya abuse we stand with you but pakutaura zvestatus that was not cool my guy. Vangani venyu vazviita vanhu vechirume vangani venyu vazviita ndikukudza ichina chanhasi ichi and I don't care what you're going to say about me. I don't give a fuck about what you're going to think about me. I'm not here to be liked by all of you guys. But we are here to tell each other the truth. We are here to share our honest opinions. Because as long as you are actually active, sexually active, like mwana anozvarwa, aningasati sexually active, but anozvarwa aine chirwere. Kuna munhu anogona kuchiwana manesi anokurapai. Antimaona. Anenge akazodza kuti ndicharare nemurume but because ari kubatsira vanhu neHIV anogona kunozvibaya nemistake netsono opesera vene HIV iyoyo. Saka is it a case yekuti tiri kuseka yekuti inosekesa kana kuti inonakidza kutaura nezvayo? Inyaya yekuti inonakidza kutaura nezvayo here yekuti tiri kufara kuita pati mamvengerenzi. I know kuti tinozviti tiri mamvengerenzi. I know kuti vana mukoma masimba vakabaya malive vakati hanzi izvo comment section pombonokai, but I think mapombonokero acho takupombonoka tisingazazi pekugumira. We are people with hearts, we should be having hearts. Kana uchita smanga hanzi Titan did nothing wrong. For real smanga iwewe Titan did nothing wrong. If your ex-husband is to come right now and say ismanga iwewe you smanga undakaramba na she's HIV positive iwe usina kudza vanhu. Is it okay for somebody to divulge somebody's status? Zviri right kuti ataratira seumwe munhu? Zviri right kuti angotaratira seumwe munhu just like that? Kupa vanotaura nyaya yekuti mwana uya nemwana iko zvino hanti vanatoda kundamboonawo mwana vachinosiyirana mwana akadi kumudza alright before
hand kuti you know what ndikuzoita live naloya wangu handika ndoda kuzotaura nyaya dzakati handika so that aprepare Olinda wacho akadi kudaro haana kudaro akangonobaya live button. I salute you Auntie Jenny, I salute you Angu Jed, because palive imaketa nezuro you say it makanga mchiziva yenyu zvakawanda background but never a day ramakazvitaura. I salute you ma admin epamvenge. I salute you because makaziva nyaya yakabuda nezuro iyi makaiziva kudhara handika but hatina kubvera takaitaura. As much as tiri mavhengerians we never said it to anyone, we kept it to ourselves. Takazvinzwa kudhara izvi zvakabuda kudhara vaifunga kuti vane information and I would like to believe kuti zvakabuda ikoko kwacho kwazvaitika kuUK kwaini pavakatanga kusungisa kumakoti handika zvakasvika kwatiri isusu handi some of you guys munotanzi vanameni mune maissues nana Olinda munovenga Olinda. Guys, I'm telling you this for the first time handika we knew about this issue takazviziva kudhara, that was last year handika but atina kana if I had issues ndikadai ndakagadzira kana ndakagadzira ndagara pasi handika ndakagadzira kana ghost account ndakakanda nyaya idzi dzakadai dzine ghost account but I told my admin kuti akuna munhu anokufunga kuburitsa nyaya yakafanana neiyi. It's a very sensitive issue. Azviite these lives dzevanhu ava dziri at stake. Sena iyi ngatisanei nayo iyi ngatambei nezvimwe iyi haisi yedu ngapedzera neikoko. But it's many of you who've got the guts to say kuti anzi makamaka Olinda tomaka tinomaka ndomuziya. I don't even know Olinda. I've never seen Olinda in person. Andimuziye. Of course, yes, tingangobe tishimwa kukona na mozi vangano nokona na comment section up. But does that make you think kuti mimi murima enemies? Unokona kuti enemy ni munhu osingazivi. Is it possible? Munoklasha mukutaura mukuwira ipa pamana vane vakawana ndachoklasha navo mukutaura zvakawanda wanda and what not antimaona. But does that make them my enemy? No, they're not my enemies. We don't share the same sentiments chete. We don't share the same opinions chete. Antimaona. Chete. Guys, arisi nudu rukunze kwabuda nudu ra sisa kangari chenderere guys. Zvinhu zvakafana neizvi guys. It's very dangerous. Ndakubvunza as sisters, as mothers. Handika as vamwe venyu vane hama right now dzamuri kupepa handika kana kuti kutomwa mapirisi kana kuti vamwe venyu kumwa mapirisi ndiana funga mweya kuti rega ndibate phone ndimbofonera OC ndibvunza kuti OC my sister are you okay, don't worry, all is well. Ndiana funga kuzviita izvozvo. Aripo here mukadzi afunga kuti ndingosenda kana message kungoti all is well, just all is well wonyarara. Aripo here afunga kudaro. Aripo here zuva habani mningo you used to do my life uchibasha Olinda right anonzi my Facebook politics. I want to ask you iwewe as ebentete nyaya you watched it wafunga here kuti ndasema kuseni let me put my difference aside na OC, let me pick up my phone and let me send a message kungoti my sister all is well, do not be shaken, don't be bothered, shinodarika, it will blow over. Wafunga kuzvita were. Wafunga mweya kuzvita were. Maibaya my life button nchishaudana. Azvinidi number inbox yemunhu iriko. Azvinidi a number messenger iriko. Unokwenda ku messenger you send a message wapedza. And still nyaya abuse tandi. I'm not talking about nyaya abuse kuti akadzinga munhu mumba and what not. And still nyaya abuse inini. Ini nyaya ndawira pano because pa 1400 iri pano andichika maybe probably 1300 vari HIV positive. 1300 vari HIV positive. Maybe 1000 ndovasiri. Nyaya kudzingana mumba kana kudii guys tinozviziva kuti vakadzi kana mumba kazhinji kanga niko tichipopotera varume mudzimbo. Kanga niko tichiti kana ndikadhino nemurume ndogona mukira panze do. Zvinoitika izvo. Handika I'm not saying that it was right. Kana zvaitika I was not there. I don't know. I'm not going to take any sides. Right? But vangani venyu pano vanoti murume kana ukapinda mumba unokiya do womuzati dzokera kwaunga uri. Vangani venyu anoti mwana cheshe yakapinda mumba munokiya do woti dzokera kwaunga uri. Vangani venyu anodaro. Haisi nyaya kuti asichika dzakakirwa do panze. Handimona we don't know. Kune nyaya there are three sides to this story. Handika there is Olinda's side, there is Titan's side, and there is the truth. Right now, all of us, we don't know the truth. We only know Titan's side and Olinda's side. Ndochokwadi chiripo. Hakuna aivepo the third party to confirm zvakataurwa na Titan kana to confirm zvakataurwa na OC. All of us were not there. Tanga tisipo.
Titan could have come by Facebook achizvidefenda iye. Olinda oyo pa Facebook ozvidefendawo iye. But pane kachokwadi kanenge karipo kasina kubuda. Antimona. There is the truth chiripo chokwadi. Atichizivi tese we don't know. All this kwati right now. Ingo is saidra uyu. Chokwadi hatina. We don't know the full story. We were not there. We were not even there. So guys, instead of you bashing, instead of you laughing, nemoya wa mwari, mamvengerians, antika, imboite, ajnaba, varume variko abuse wa mudzimba, atirambe abuse is everywhere. Varume variko abuse wa mudzimba, that's true. Vakadzi variko abuse wa mudzimba, zviriko, vana variko abuse, everyone, antika, is at a high risk of being abused. Antika, but abuse yacho, antika, inowaranta here, kuti munhu uzobuda, especially pane mwana, pane muchato usati wadamburwa kuti anzi antoenda akatozoziva kuti ane chirwere. What for? And now Titan, you came out and told all those people pa Facebook, millions of people pa Facebook kuti pane chirwere. What did you gain? Right now your account yako yaita wawedzera mari here because wakaudza vanhu kuti pane chirwere chakabuda. Rumbidzai, you are very stupid. Rumbidzai bvunza wabaya. You are not a woman. You are not a lawyer. I don't know, and I've got nothing personal against you. I don't even know you. But what you did was very wrong. The moment you saw, I think everything it was scripted. Makazi ronga sasa kuti muye kuzodiscredita, muye kuzobasha ngirikiri, kuzonyadzisa Olinda. Antika, makazi basha is because maybe I've seen Olinda achitaura about you. Rumbidza iwewe kuti achisa maakizichinza kuti iwewe unenge urudana na Titan. Antika, but that was not the best revenge for you to do. Kana mama mchida kuuya mchimunyadzisa mungadi makaunza kanyadzi abuse should know better as a lawyer. Ungadi wakatunza right as we are going on live. Nyaya izvizvi, do not say it for the sake of your kids. Iwewe rumbidza ibvunza wabaya, bring your test. Bring your HIV test. Rumbidza ibvunza wabaya, bring your HIV test. Let's see. Bring your HIV test. Bring your HIV test. Nekungwara kwenda Titan kwekwe guys. Let's use our common senses. Besides kutanzi takambopuwa isusu nyaya iyi before isati yabuda sema admine pano pamvenge taizviziva antika before. Let's say atina kunge takaiwana. Let's use our common sense. Antika nekungwara kwenda Titan kwekwe antika onyenga munhu akaita sa OC antika we all have got our histories. We all have where we come from. Antika tinekwa zvatakaitawo kwatakabva. Antimaona wongonopinda mugudza nemunhu usina kumboti rega ndimboyo ane timbonitesta tione. Come on, that guy anikuti wasataura chirungu chakatopenga akangwara. That guy hakuna zvinhu zvakadaro. And tongoteura ichi for instance iwewo let's say kutora ichi wanga usina kudzwa zveshuwa handika wakazozvifind out pakadhire mwana ipapo handika. So handiti wakataura kuti wakanomwa iyo prep yacho handiti ukawanikwa kuti hauna chigwere chacho. Saka why did you come on live and tell people? Why did you come on live and tell people? Hauna you are safe. So why did you share that kind of information, that sensitive information pamepo? Hauna nditika. You should be thanking God to write and nakuchibata. Vakawanda vari kurora nechigwere ichi vari kukuye kwangwa vari kuto havana kuchi apply guys. They did not apply for it. Antika they did not look for it. Havana kwamba chichitsvaga chirwere ichi. Antika chinhu chakangovawira. Handimaona inonzi accident pabasa. Sekuti ndakagara kudai so imba yongodhirika makatarisa kudai so. Handimaona ndakatarisa kudai. I'm checking both sides. Ndikuti ndisaka ndikutaura